makadi muri Zimbabwe kusangana zvekare kwatikuita pano pachivhitivhiti chinyi zimechidepo patinenge tichikupai nhau dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Zvino pano nyatayana nyaya yeMartha Mnangagwa iyo iri kunzi COP 29 summit attendance confirmed. So nyaya iri kunetsa ndeyekuti vaimasoni navachiwenga mukutaurwa rumors iri kutenderera negosipi zviri kunzi havasi kuwirirana. Mukusawirirana kwavo zvakutaura kunzi patime yavakaenda kuChina paya pavakaita 2 weeks vari kuChina pavakaenda 2 weeks before summit kuChina paya akasara ari acting akanga ari Chiwenga. Zvino zvichizi pakasara ari acting anga ari Chiwenga apa makakatano aya abuda pachena. So zviri kubvunzwa kunzi vachadzorerwa here kana kuti muhadhi ndo achaenda. So panapa pane mukomana kana kuti mukoma kana kuti sekuru vari padandemutande X rinotaura kuti ivo huge challenge for ED Mnangagwa is he decide who should be the acting president as his COP 29 summit attendance confirmed. Chiwenga was the last to act as a president when Mnangagwa was in China and Muhadi was in Indonesia. Chiwenga is enjoying support for SANPF elder and military. Those who are na majaira jairosi. Nyaya dziri kutaurwa nemurume uyu inyaya dzekuti ndedzechokwadi yataura nyaya dzechokwadi yataura kunge ndiye baba chukwa. So panapa ndio nyaya ingedai nayo kuti kuzivise kuti ndo nyaya iripo ndo mamiriro akaita zvino. Takusiya muchienda kuchimurenga. Thank you for watching. Maskati chairman Jeff Judah Osana pamwe neboka rose Liberation Struggle maambassador mose aiwa inoti iri munzeve nyaya dziri munzeve chairman ichokwadi tiri kuramba kutongwa nemabwidi tiri kuramba kutongwa nemamombwa nemanyasaranda taneta neutongi hwavo taneta nokuita kwavo kusakarurama. Tikatarisa way back 1975 74 ndo yanga isati yanyatsotsviriridza 75 ndo payakanga ichiedza kupika hondo 76 iyo ndo payakanyatsa kuchitsviriridza hondo. Inini ndobva mandaroeni dande kumakorekore ndiri mukorekore. Takabva isusu kumusha baba vatuma shamwari yavo kuti vatitakure tiuye mukadoma. Baba vangu vakushanda vari mukadoma. Tikauya mukadoma tanga tisina mabirth certificate yekuzvarwa. Takagara ndisingaende kuchikoro kusvikira 1980 inonzi yacho ndo independence but isiri independence sekuziva kwatakuzviita iko zvino. Asi by then yainzi independence kunzi Zimbabwe yaita independence asi isiri independence. Ndo pandakachikwanisa kuzotorerwawo birth 1981 ndichitangawo chikoro grade 1 kusvika ndichizonyorawo 1991 O level ndo pandakasvika. Hatina rugare hatina zororo kubva nguva yese. Tikatarisa kuMashonal Central Mash West kwakaravhejwa nehondo kwakaparadzwa nehondo. Nyaya yanga itaurwa neimwe hama yangu takaigara mukipi imomo. Nyaya yana mai yekuti vanokumbirana miriwo kuti mukabika muriwo wakati muzotuma mwana azoya azondipawo. Tiri mukipi ndakatumwa nemuriwo kunopa shamwari yamai muriwo wakanga wakabikwa nechindiro chidiki zvindiro zvidiki zviya. Ndiri pakuenda nemuriwo futi dzakatanga kuridzwa. Vakatanga kurwisana makomrade nemasoja aSmith. So vakanga vari kumabvazuva vanga vari kumadokero. Kipi iri pakati. Mbumburu dzakatsvuka moto manheru dzichikrosa dzichiita uyu. Ndakawa pasi ndikarasa muriwo ndikakambaira kudzokera kumba. Vanhu vatina kurara musi iwoyo vanhu vakatizira kuenda muimba 1 kunozarana muimba imwe chete.
tichitya kuurayiwa nezvakanga zvakuitika, zvanga hondo yanga yakuitika pakati pedu. Pedzezvo vana mai mukipi vaimuka kuenda kumaminda, ndo pavaitakura chikafu, sadza kana zvavanenge vada kuti vanopa makomuredhi kumaminda, vaizopirwa kumaminda kusvikira masoja aSmith vakazviziva, vakanga vakutevera kumaminda. Mugomo wemvura chaiwo vakanobva vachibva kuchitsime kunochera mvura vainzi tura mugomo, vobvongodza mugomo kuona kuti hamuna chirimo here. Zvese zvekushungurudzwa, kutambudzwa kwataitwa nemabumbwa, hurumende yanaSmith vakasangana nemabumbwa iwaya, nokuti zvanga zvatogara zvabatana kudhara, vanga vatogara vatobatana kudhara, vatova musisitimu dzacho kudhara. So ndokuti hatina rugare nevanhu ava. Vanhu ava vari kumamisha yavo kwavo kuZambia uku nekuMalawi, vanofanira kuti vadzokere kwavo. Yakwana nguva zvino, nokuti Mwari vatiitira nyasha kuti tizive chokwadi chese ichi. Tanga takaputirwa, tanga takafanana nokuputirwa kunotaurwa pachishona chedu kuti kusaziva kufa kwavangofanana nekufa. Tanga takaita sevanhu vanga vakafa. Zvino tabepura, tabebuka, tapepuka kubva mukufa umu. Saka tofanira kuti tirwe hondo yakakura nevanhu ava, totora nyika yedu. Munguva pfupi yasara nemazera edu atave isusu, tokwanisawo kuraramawo kaupenyu kanenge kari naniwo, nokuti nyika yedu ine upfumi hwakazara, upfumi hunova huri kuparadzwa, huri kusakadzwa nezvimbwasungata izvi, nevanhu vakaipa mwoyo, vane mwoyo yakasindimara, vakagadzira maconstitution avakazvigadzirira kuti varambire vari papawa. Neimwe nyaya iyoyi yaChamisa, kuti vanhu vakawanda vachiri nekakuteverera Chamisa vari kufunga kuti Chamisa ane chaanacho, uye havasati vajekerwa nokuziva kuti Chamisa mumwe wamabumbwa, mumwe wamanyasarandi, mumwe wamabwidi, ndo zvisati zvaziva vamwe vanhu. Saka vanhu vanoda kuti vajekerwe, vazive. Vanhu vakaziva, tinoona tese tichibatana, tichiva hondo yakanaka, tichirwa hondo, tichikunda, tichitora nyika yedu chairman. Aiwa, ndinotenda nedzidziso, ndinotenda nemashoko enyu, nenzwi renyu reutungamiri, rekomandi, kuratidza kuti mutungamiri tinaye pachokwadi, akamutswa naJehovha Mwari wekudenga, Mwari mupenyu, navadzimu vachibatana pamwe chete kuti nyika yedu idzoke mumaoko edu isu vatema veZimbabwe neMandebele pamwe chete. Aiwa, ndinoti Mwari vakuitirei zvakanaka chairman, muswere munyasha dzaShe. Amen.